Makadi muri Zimbabwe. Sterangu ndinonzi endi muridzo. AKA Baba Kiketo. Baba Juju. 30 July ndikubudisa album rangu rinonzi Sango Nedziva. Ndichingoti Morotsotsi. Asi nasi handisi kuti Morotsotsi. Nasi ndikuda kutsanangura nezvavaraidzo. Chimbo chinonzi varaidzo chiri pa album iyi. Ndechemuruma akanga aenda unotema ugariri. Aenda unotema ugariri. Kutema ugariri ndezvekushandira kuti uzopiwa mukadzi, ndokunonzi kutema ugariri. Asi apedza kutema ugariri kwacho akabva anonyimwa mukadzi. Saka akanga akutsanangura kuti ko zvino makundirwisa asi basa ramakati ndishande ndakashanda. Ndakatema ugariri 1 chindipai mukadzi wangu. Mukadzi wacho ndiye ainzi varaidzo. Ndo wandiri kuda kumborega ndimbokupai teaser ye chimbo chacho ukasha. Varaidzo yerimwa, varaidzo gandi bandi, varaidzo yerimwana, varaidzo gandi bandi. Makandi dana muzundira mambo, mukati dzana dierese mbambo, ndikakudzanira ine umari mwana, ndode mwana. Kwandakaberekerwa zandi pano, zvandinonzwa mundibvunza utano. Kunde machinda akazimudza makanu ndode mwana. Kwandakaberekerwa zandi pano, zvandinonzwa mundibvunza utano. Kunde machinda akazimudza makanu ndode mwana. Were were varaidzo, were were varaidzo, were were varaidzo, were were ukasha. Saka ndipei varaidzo ndiende naye kanyi. Signing out. Endi muridzo. Baba ningi. Kasha.